kana varipo nhasi, pamusoro yanamai madzimai vafundisi, pamusoro shamwari dzerwendo dziri pano, ana gogo, ana mai, vakoma, vanini navana tete, mese makadini. Tinodavira kuti Mwari ari kukuchengetai zvakanaka. Even if you think he's not, ziva kuti ari kukuchengetai. Amen. Amen. Ndinotenda vaimbi vatiimbira. Thank you very much. One of my favorite hymns. Ndinotendawo mandinamatira maita zvenyu. Ndinotenda nekupuhwa mukana wekuuya pakati penyu ndichikupakurirewo chidzidzo chandakajekeserwa naMwari. Ndikaona zvakandiremera kungozvichengeta mwoyo ndisingashewo nevamwe. Ndinogara ndichiuya paplatform ndichigamuchirawo ndichidya zvapakurwa nevamwe. Saka ndinofara chaizvo kuti nhasi tinokwanisa kuuyawo ndichikupaiwo zvandakadzidzawo. Zvanhasi it's more like kukurudzirana, encouraging, to encourage someone here, and even encourage myself. Nezuro nditanga nekanyaya yakaitika. Nezuro kana pana angwari prayer line anezuro tina chaplain Alice vakaparidza zvinonakidza chaizvo. Saka ndanga ndapa theme yangu just before I got on the line nezuro, ndakapa theme yangu nezviringwa zvangu kuna mama. Ndanga ndakashara kuti ndichazowatumidzira Friday makuseni, but ndakaona somehow Thursday manheru ndikati ndingowatumidzire zvinezvi. Kana ndakawatumidzira ndibva ndajumpa onto the prayer line. Ndakusvika unzwa chaplain Alice zvavari kutaura. Kadhezvo zvavari kutaura zvandakuparidza pangwana chashaya zvokutaura nhasi. Saka ndakambofunga kuti ndoponera mama kuti aiwa ndachinja topic kana kuti ndongofambira nezvandanga ndakagadzirira. Pandazofunga kuti Mwari haasi Mwari wechaos, is a God of order. Saka there must be a reason chawakapa chaplain Alice same thing chawakandipa ini kuti taure nhasi. Pamwe pane munhu asina kuwana mukana wekujoina prayer line nezuro, kana kuti akajoina but anofanira kuzvinzwa katu kuti zvinyatsokustika. Saka zvimwe zvinhu ndichataura nhasi zvakakavhwa nachaplain Alice nezuro. But hopefully ndichaitawo a different take to what she said, kuti zvikubataiwo in a different way. Kanda kutanga chiverengo changu chakutanga ingeri John 16:33. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world there will be trouble, but take heart, I have overcome the world. Ndakuudzai zvinhu zvese izvi kuitira kuti muve nerugare mandiri. Panyika muchatambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Ndomazwa aJesu aya. Anozvitaura during the Last Supper. Saka pane chinhambwa ichi paari kutaura izvi, avageza makumbo kudhara vadya, Judas atoenda kunomutengesa, and Jesu anovaudza zvakawanda madisciples ake. Anovaudza zvakawanda nezvada kuitika zvichauya. Anovaudza muchachema asi muchazofara. Kufara kunokunda kutambudzika kwamuchamboita. Ndopanovaudzawo kuti in my father's house there's many rooms, tikuenda kunogadzira nzvimbo. Anovaudza futi kuti mese muchanditiza, muchasvika panguva yekunditiza, mondisiya ndiri ndega, but I'm never alone, for my father is with me. Anovaudza zvakawanda stereki, ozosvika pavhesi randaverenga iri. Ari kuvaudza kuti anovaudza kuti zvese izvi ndikukuudzai kuti muve nerugare, musazokatyamadza kana kunetsekana pazvinenge zvazoitika. And ndomuka kuti pari kuti ndakukuti muve nerugare ndopanotaura nezvekutambudzika izvozvo, kuti panyika pano pane kutambudzika. Saka anotaura nezvekutambudzika shamwari dzanga, it's not a maybe. Kuchatouya nezvaari kutaura. Because we live in a broken world. Zvakatanga mugarden reEden. Saka zvinoziva kuti kutambudzika kuchauya. Kana Ishe wedu chaiwo Jesu akatambudzika, ndipo ticharegawo kutambudzika isusu.
Saka ndine mubvunzo wangu nhasi kune munhu wese panapa kuti nhamo yako ndeipi iwewo? Chii chinokutambudza? Vamwe mabasa, stress yekumabasa, day in day out, ana John ana Jane wekumabasa uko, maassignment atiri kupuwa. Vamwe wedu zvinotinetsa vana vedu kushaya upe chainene vana ava tiri kukudza munyika ino yatiri kurarama ino. Hanzi Satani ishumba inofamba, anoita kunge shumba iri kufamba nyika yese chitsvaga wekudya. Vana vedu ivavavo, ndapota Mwari chengetai vana vedu, nyika yakaomai. Chii chiri kukutambudza vamwe? Vamwe wedu tiri I think everybody on this call tiri mudiaspora yemapepa yatirwadza yatirwadza. Vamwe tichinge tingobata-bata, tabata ichi but hapana chinomuka. Ningofunga kuti zvangu zvaita zvongoparara. Ufungoti Mwari, but I thought this was mine. I thought you promised me this. Zvino zviripi? Matambudziko akawanda tinoona. Pamwe tinotambudzika nezvinhu zvakasoitika kudhara pazvichiri pamwoyo yedu. Matraumas zvakasoitika kudhara tichiri vana chaivo. But nanhasi zvichinewe pfungwa dzacho ndo dzinokutadzisa kuti ufare nhasi, ukwanise kuchengeta basa, pamwe ukwanise kuwanwa kana kuchengeta muchato. Zvinhu zvatiringotakura. Pamwe wakatadzirwa, but zviri kunetsa kuti uregerere munhu wacho. And sometimes unotiremera kuregera munhu because unenge wasiiwa nema-consequences ezvakaitika. Pamwe imba yakaputsika, ukangosiiwa nevana wagara wega nevana vavo. Zvinorwadza, zvinonetsa kuregerera. Vamwe mumba menyu makasvika rufu, manje kana kudhara siregba zviri kurwadza. Zviri kurwadza nanhasi. Hausi kukwanisa kunzwisisa kuti but Mwari sei akatendera kuti zvinhu zvakadaro zviitike. I'm giving a lot of examples, but nda kuti tinzwisise kuti hazvina basa kuti kutambudzika kwako ndekupi kana kuti yako nhamo ndeipi, zvese zvinorema. Zvese zvinorema. And Mwari akatiudza kuti kutambudzika kuchauya. Asi Mwari akatipawo mukanawo something to give us hope. Kandi nda kuna Matthew 11:28-29. Jesu anoti, uyai kwandiri, imi mose makaneta, makaremerwa, uye ndichakupai zororo. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Takurai joko rangu mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro, ndine mwoyo unozvininipisa, uye muchaona zororo remweya wenyu. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. Ndiani vanhu veasingadi kuzorora? And ndoziva kuti vanhu vari panapa vakadzi. And vakadzi tinozvitakura zvese tinozvitakura. Takabata misha yedu, vana, mabasa, budget, muri kwatakabva, kwatakarorwa, takazvitakura zvese. But zvinorema. And zororo riripo, we have a choice of an option of rest for our souls. Verse 30 anoti, nokuti joko rangu hariremi, uye mutoro wangu wakareruka. For my yoke is easy and my burden is light. Asi kana kwaita exchange program pano, Jesu ari kuti ndiri kuzviona kuti waneta, usendeke zvese zvawakatakura, zvese zvipe kuneni, and I'll give you a lighter burden to carry. I'll give you rest for your soul. Zororo remweya wako. Saka ari kuti chii? Ngatichinjane. Zvawakatakura zvakurema, zvipe kuneni. In exchange, I give you my peace, I give you rest. Kunene
tokuita kunge an easy option, but say tisingaunze zvinhu zvedu kuna Jesu, chii chinotitadzisa kuzviunza zvese kuna Jesu? Munhu first unenge une stress ngatomboite first inenge akatoti queen ne stress. I know chaplain Alice nezuro wakati anzi munhu anenge achitambudzika ine zvinenge zvichimunetsa mukati anenge akaita kufinyama kumeso. Ndo same thing, first akati queen ne stress. Kochi akala, hapana, I'm okay, I'm fine. Kuface kuzodaro, it's just my resting face. Resting face naye. Chokuenda ku-exchange program kurikuenda vamwe. Tida kutitondedza tese nhasi manherana kuti Mwari wedu watinaye uyu muhombe. He is a very big God. Chii chavakatakura chaicho chaasingakwanise kutakura, chisingakwane maoko ake? Hapana. Mwari yuyu ndiMwari wemasimba ose. Patinenge tichinamata ndozvinoitaura Mwari wemasimba ose, all powerful. Kana rufu chero rakamutadza, rakashazha ringati bufu kuna Jesu wedu. Saka chii chaizvo naye asikana chavakatakura chaasina simba rekugadzirisa? Tinonamata tichiti Mwari wedenga nepasi, akasika denga nepasi, akasika zvinhu zvese. Muri kunzwisisa here simba ratiri kutaura panapa, the kind of power we're talking about? Saka hatipane kutya kana kumutyira iye Mwari kuti aiwa, maybe this one is too big or it's too much to ask. Kana fungai mazona this week ndakaona picture ma-Israelites vachibuda kubva mu-Egypt, Red Sea kupatsanurwa kuti vanhu vapfuure, kuita madziro emvura one side uku and the other side, vanhu vachifamba pakati kunge corridor, vachinyatsokusika on dry ground. Takambozviona kupisozvo. That's the kind of power we're talking about. Iwozofunga kuti nyaya yako yemapepa or whatever hauipe kuna Tenzi kuti angatadze kuikwanisa. Kana ari inini hangu handimutyire kuti zvinhu zvihombe, but it's the everyday things zvandinorega kukumbira kuti andibatsire. Hamene kuti ndichifunga kuti this is too small kana kuti haizi problem chaiyo, but ndinoona ndisingakumbire Mwari kuti andibatsire. Maybe, it's a kaflu nokuti 3 days I'll be fine. Assignment endapuwa kubasa yakaoma zvekuti do, but I'm like, no. Ndingoshinga ndombozvifunge mamazuva kuti it's something chandinokwanisa kubvunza kuna Mwari. Ndingoshinga ndakadaro sika zvapera. But the exchange program haina ma-weight restrictions. It takes all sizes, big and small problems. Ndozvizvo ndinofanira nangu personal ndozvinofanira kuzvitondedzawo pano. And kana tane tauya kuna Mwari ari kuti anzi huyai vakaremera. Kana tauya kuna Mwari nezvinotitambudza, hatifaniri kuita kunge waya kumuchato usina kukokwa. Unongoita zvechitsotsi sokuti upuwe chikafu, kana kuhwanda kuti varidzi vasakuone kuti uripo, iwe usina kadhi rekunge uripo. But takakokwa. Akati huyai vakaremerwa, vakaneta, and I will give you rest. Saka takakokwa, takadaidzwa. Saka we must come boldly. Because takadaidzwa kunzi huyai, saka tauya. And ndosaka ndakumbira hymn yangu 197 nasi.
inotaura nezvekuti ndakadaidzwa kuti ndiuye, zvino ndauya. Pandinoinzwa himiyo ndinofunga musoro mangu kuti ainyora achida kupa mhinduro kune vhesi ranhasi roro rekuti Jesu akatidaidza kuti vakaremerwa huyai, vakaneta huyai ndokupe zororo. Ndinofunga kuti paainyora ndozvaaifunga kunzi Jesu ati huyai, iye ndivata ndakadaidzwa kuti ndiuye, zvino ndauya. You said come, saka I have come. And now that ndauya, muchandipa zororo iroro ramakandipromisa. Inondinakidza stereki iniyo because of the boldness yemazwi acho. Hapana kana kakutya kaye, anotaura kunge munhu ari panzvimbo yaanoziva kuti haazi muranda, haazi mutoro, munhu wepapo, munhu wepano. Dai kuri kuZimbabwe unoti ameno pane chaakatsika. Ende chiripo chaakatsika. First line of that hymn, inoti ina handina chiro chiduku, chino chidiki. I have nothing, I am a nobody. Asi ropa raakandipira. That's my qualification to be here. Ndiri waJesu andi-invite. Saka ndauya. And it reminds me, Lamentations, the whole book of Lamentations. Munyori wacho anotanga nechivimbi, anotaura kutanga kutopopotera Mwari, and I say to my friends, some prayers from Namatoka, it's pretty, it's beautiful, it's butterflies and flowers and so. And then there are prayers, aponengo wakangwa nenamo, watsukirira nenamo. And aunanguwa, for the nice words. Unochangochotopopotera Mwari munamato mako. It's okay. Wakadaidzwa kuti uye zvinongwa uye. Hanzi huya kana zvakuremera, huya zvese zvavakatakura huya nazvo. He doesn't ask you to be nice in the prayers. Kana zvaari kuda ndechekuti uye usendeke zvawakatakura. Lamentations anoti Mwari hamusi kuzviona here kuti nyika yaora. It's full of evil, can't you see? Kuzvirega zvakadai, muchaitei Mwari, uye muone zvaita nyika. He's so bold in the way he talks to God. Because nhamo yacho aiona. Saka ndinoti kunesu kana tanyatsokupisa pisa nenhamo, ngatiuye takadaro. Tikadzokera futi kune hymn 197. Ndida kuti patinopedza nhasi munyatso kuiwerenga mazwi acho ya. Anonzi ndiri kutambudzika kazhinji, ndiri mukurwa. I'm sure kuti varipo pano vakadai vari kunzwa like this as well. Tine zvitadzo, kutya kukuru, kurwa kukuru, ndiri murombo, ndiri kurwara. Zvinhu zvinotibata tese panapa. I know handisi ndega. But anoti chinge ndazviunza zvese. And ndazviunza zvese because that is the invitation you gave me, Mwari, kuti chinge kana vakaremerwa, vakaneta huyai. Ndokupai joko rangu ini risingaremi. Saka zvandauya, chindipai zvamakandipromisa handiti. Zvatauya Jesu, kudai. Muchatibatsira. Muchatirapa. Muchatipa zvese zvinoshayikwa. Ndomazwi ehimeni. Inondinakidza chaizvo. I really feel kuti it's an answer to that verse yours. Saka ndinoti kunesu tese tiri panapa. Ngatitore zvese zvinotitambudza. Tizvikande pamakumbo aJesu. Mwari anotida, anoda kutipa zororo. Ende munhamo dzedu dzese ari kutiona. He's the God that sees. Unenge uri kubikwa nenhamo yako nematambudziko ako, uri kushungurudzika mwoyo mako, ungoti zvandiuremera. Asi Mwari haasi kundionawo here.
ari kukuona, ari kumira kuti iwe uye, ari kumira for you to take up that invitation to come to him. Exchange program yauya, ari kumira kuti uye. Zviunze zvese kwandiri, every last drop of it ndozvikutaura Mwari, zviunze zvese. Ende zviya kana wapugama, wasendeka zvawakatakura, paunosimuka kana zvisa zvareruka, ramba uchinamata. Da kuti tiite seshirikadzi, nyaya yeshirikadzi yakataurwa iya, airamba achingoenda kuna jaji kuti ndinzweiwo kani, ndati ndinzweiwo kani. Kusvika jaji aiti, ish, mai avachatotinetsa kapano. Kusvika awapa zvawaida. That's what we should do. Kuramba chingonamata. Kana usati wanzwa kuti zvareruka, then nguva yekustopa kunamata haisachapera, ngauramba uchinamata kusvika zvanaka chete. I know sevanhu vakadzi, kana paine zvinhu zvatinogona kushingirira, unenge unitwa wakatakura uri munhamo imomo, unozvitakura chete. Unoita handiti zvanzi zvoyeyo muchiwanhu medu, pasemukadzi handiti semukadzi. And that's what they mean, kushingirira kusimba semukadzi. Hapana chinotiremera, tongoramba takatakura chete. Ndinenge takatakura zvangu nezvako nezvemunhu wese. Ndangotikurudzira nhasi kuti sevanhu vanogona kushingirira so, challenge yedu ngatisashingirire munhamo, but ngatishingirire mukunamata. Jesu akati pasi pano tichawana matambudziko, ndozvaakataura. Not a maybe, it's a certain. But also akati kana zvarema uya nazvo. Kanda kupedza nhasi ndichingoti akabviya nazvo, takadaidzwa naJesu kuti tiuye nematambudziko ese anotiremera. Let's take up that invitation with boldness and conviction. Ngatiende, ngatiuye kuna Jesu. Kunyatso kuti makatidaidza Ishe, ndauya nezvinhu zvangu zvese, tumuturo twangu twese, kuti tusendeke pamakumbo enyu. Zvino ndauya, chindipai rugariro rwamakapromisa re, chindipai zoro ramakataura re. And ndinozviziva kuti Mwari anozviita because ndozvaakapromisa. Shamwari dzangu ndokupa ndapedza nhasi. It was short and sweet, same Friday. But I hope kuti pane zvamatoro from there, encouragement there, ndakupaiwo yanhasi. Maita zvene nguva yamandika. Amen, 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 mai Motsi. Mauya. Neshoko rakasimba. Mwari vakudzidzisai zvinhu zvinotiita kuti ticheuke, tizive kuti kune exchange. Ndafarira zvamataura about. Pane exchange apa. Hausi kungonzi uya chete, urambe uinazvo. Tiri kunzi uyai muture, ndigokupai wangu mutoro usingareme. Yenyu mitoro inoremera, inokuremerai, ndipei inini, ndakakunda mitoro yese yenyika. Chinhu chihombe chamatidzidzisa manheru ano. Ndinoda kukupai kutenda zvikuru, asi ndisati ndaramba ndichikutendai ndiri ndega. Regai nditi vanhu wee, ngatibvei pamute titende shoko rakasimba rauya namai Motsi. Over to you, ana mai nana baba, uko maoko mururu. Mazvita mai Motsi.